Quando para morta non so di diciamo Osha Manu Diwe Madimbu Moses Diwe Shamire nyarba mbiripei Nyandi kumbura wa imunda wangu Nane mbo tawo chifanya mare dala utora hizo zondi manyo Osha akara unamo machini Wala tinjile Taura nyayo chichakaitika kuti zvisvike kudaro taura ngotsanangura nyaya chichakaitika ini ndinokwemanobuka ndinogara kunzvimbo yenyanga ndine minyanga yes ndova ndinoshandirawo ndine munhu wangu nepachipivi pabhedhuma saka pane vakomana vandakatsvaga kuti vandisiwo waya pamunda wangu penhau yemaprojekti andikavakuita ipapo ndakanzwa vakomana vava vachiti vaimiswa namoses Madimbu kufenza munda wangu so inini taitaura over the phone nevakomana vaisa fenza pamunda wangu ndopa wakati wapedza kupedze kumugwagwa wakati takamuka Moses Madimbu akauya sandi makuseni achitisiya zvamuri kuita handi mukaramba muchiita seizvozvo ndomunokora itsoka vachidza vakomana vangu saka vakomana vakafona kwandiri vakanditi ndo dambudziko ratiri kusangana naro then the following day manheru takamuka waya yadimburwa kudimbura pakati ojamba odimbura kumberi ojamba odimbura kuti kumberi ndopa ndakaenda kuna Ishe Mafumbidzo ndikavadzivisa vamaniri vakaita nyaya yangu vakati ngatendei kunopa nyaya yokudarira mambo vakoni kauya pano pakakurisisa mako panoita mari irora rese newaya rinofanira kuti ringe rinopinda ipapo rora chairo rewaya ndaumbu wacho hauchatomboita zvinova kuti panoita mari $100 kunzwa nyaya yekudimburwa akaunzwa nyaya yekutorwa yaidimburwa ichitorwa yana ndaidimburwa ichisiwa kudimbura chaiti basa kudimbura chaiti yakasiwa kwasiyana kumakwisi zvinova kuti damage yakaitwa $100 nekutransporta zvese zviri pa$100 here kamuchichireted cost yerora yewaya nelebha yacho nezvipikiri zvichida kuripleswa imari maona mabharani ndozvamunopa muyeka vanhu kuti wagara waita costing so zvati kana tiri pamberi pedare handizvonetsi kamire andinofunga vanonetsa iye ndiyakambosisa waya ari kuziva pakambosisa waya kuti mari nemaposti ekumangari kwakaita nemaposti ekufamba kwakausvika kunondo maposti akudiwa nedare iye akatombopaisisa kawaya kwakadii so iye ndiyakuziva takavapaisisa naro pangaite mari pakadimburwa mari yapo ini ndichiona waya rori rimwe re50 kg rinoita 100 years pane mapose avairova andanga mari pamwe chete including nekuuya kunovhurisa semoni zvinopinda mu200 mahimasamonikaire breakdown mari kuti waya $100 mataura kuita mapo mari yakati dare chimweka
wozi kamusvika pa400 yatisiuta kusvika 7. angoti zvese $200 uchimeisha $200 kudimbura kutenga kuzotorera ende lebha yakaitwa nemasamu anhu angoisa zvese angoda $200 yekudimbura kwakaita waya yangu nemasamu ekudaidza kudai. nyaya yewaya kudima waya handisitoriko ndaimakona fuya kutsanza kunasiko wangu vakadimbura ndiani ndiwakambosiretena vashandi wake anawakiritena kuti ndinhu chako nokora iso naudaro ndakangosvikawo ndine mashoko enandataurwa nababa Kumba wachiti kudzasi kwemunda wedu wanga ukapa vanhu vekurupa wakabvunza kuti ndima ino kumira papi bhiratutu kumira apo wasima mapuranga ekurupu kudzasi kwendima yedu isusu wakafenza mapuranga ekurupu wakaisa mukati sazoziva kuti kufenza kwakaita mapuranga ekurupu panakadimura mukati mekurupu ina ndimo mugurupu kutozviraramiro nemari igurupu remberi gurupu iri haikuziva kuti tari gurupu but vanhu vegurupu varipo kumusha tinganetseke iwe ngeuruti ndi akadimbura uyaruti handizivi zvikonzero mareasons naproof yekuti unoti ndiye akadimbura pane akamuona here pane akadi tipe proof mambo ndiye madikuta akatongana naye anenge aisati apera kune ndowana wacho au makati kwavari pengombe nembutu mbiri ndowana wacho waipikisana nepadare ndakauya panapa ndiwa wako nyaya yacho itori mudare mei muno madumbubi musoja aripo mudare pamakonde apa wekuti munda ngewangu ndikachiti kweti muchesfa ndiwa wana wacho tati isusu tipe proof yekuti ndiwo wakadimbura kwete proof yenyaya yakatongwa iwo vanosvika pana vakomana vanuvo vanogadzira waya iye mukomana anosvika pachitaura zvanhu madira ake wachigadzira manheru macho momo wabva kutaura naye pawachidimura waya hanzi wakasvika iwewe muchitaura akataura vari kupera vakomana watoripo asi vhidhiyo yarachoripa akatomira wakatotorwa vhidhiyo pawaya hani wakasvika utaura vakomana kuti regedzai zvamuri kuita kupisa waya ndizvo ndakasvika ndichitaura nenyaya asi zvekudimbura hauzizivi zvekudimbura ndizizivi ngiwa waitaura kuti musaite waya ini ndaitaura nenyaya yekuti pawangoisa waya ndakatumwa namba ndichinzi wadarikidza pamuganhu wechiefs farm zviva zvanzi inanoataurainetsa kuchinyepa aiwa handisi kunyepa mambo handisi kunyepa sandi ndakadimbura waya baba wako ndi wakataura kuti wapfuurira wakanofenza kwaigara kwakafira vanasikuru vangu nemunhu ndoko vanodimbura sakani zvichirova kuti zvakakurwadzaka aiwa inini hazvina kundirwadza pache zvangu nenyaya yekuti handina kuberekerwa ikoko baba ndiwo wakaberekerwa koko ina naberekerwa saka baba wako ndi wakadimbura sandi wakadimbura ndiani akabura handisi nekuti mimi iwe nababa wako ndimami nedispute nawo muri two ndiwo anga waine dispute neuyu iwewe nababa wako hapana umwe munhu anga aine dispute naye ende uri kutaura kuti handine dispute handa ndisina dispute nawo kana uchiti handisina uri wakatoita kusvika ndakasvika uchiti muri kupfuurirana to dispute kaiyo ndokusaurirana kaikoko pamwe chirungu haukazviti ndokusaurirana kwamami nako saka iwe Moses
wataura nyaya yemapuranga uchiti uyu akafenza toisa mapuranga enyu mukati kuti ini mugurupu ndandisi mapuranga iye ndinoti mapuranga achiri mukati kana kuti apanzi ari mukati mewara achiri mukati mewara Zimbabwe. Mapuranga atuchesfa. Anokwanoita kusurvey miti. Mapuranga group wakapa munda wavanhu wemusha kunze. Haisi kuchesfa baba. Kunze kwechesfa. Zvakutaura zvimwe zvakutaura. Chesfa. Iwe waba uchibvunza sani semwana sebhaunza sei kuuya papa vanhu vake vari kufenza wakauya waitirani fevha iwewe yekuuya kwabvunza kuti zvamunoita zvisiri sani haugareko hauna uzvarirwako ini ndokwendakazvarirwa ini ndokwendakazvarirwa but kwetoti ndokwendakaberekerwa munhu akaberekerwa padzimba idzodzo kune stendi ndibaba kuti munhu takazotamba bvitabva vichaenda kunogara kuti kugara izvo ndokwendoti wakaenda uchindoona wakomana wakanga wachishanda awa uchimirira ani uye uri ani sani uri sabhuku here uri chii ndomubvunzwa saka wondoti vanhu vari kushanda wowaeka mangwani pachwanhu vanoti shembere yoshayika bere roonekwa riine imvi richiita tsvina iyo mama imvi zvinonzi shembere yakaenda ku saka dare rinobata nemhosva kuti unofanira kubvisa $200 yekuti wai ende usazozviite unoibvisa rini chakubvunza mubvunzo hausina kupindura unoibvisa rini zvinonetsa kuti ndibvise ndisiri ndakadindira nachindakaita Moses wakandomisa vanhu vemunhu wekuita basa kufenza musha kuti siyai nezvamuri kuita zvokufenza musha wabvunzwa kuti wakamisa uri sani uri sabhuku here kansela here mp here kana kuti ani kana kuti muridzi wepo wakamumisirei washanda manhero acho vayaudambo ende uri kubvunzwa kudaira takubata nemhosva yekudimbura waya tokupa nguva yakadii unora nguva yakadii tokupa kuti uregera unoona kuti unotsvaga mari wobhadhara mari yemunhu iri reasonable toona kuti munhu anoda kudzorega here pamashukuru but sandii ndakadimbura waya oraiti chibhadhara nekuti ndiwo vanhu vataaubhadhara ndisina kudimbura waya chigarapo nokuti mukoma wangu wakatanga kuenda kumapurisa waenda kumapurisa ndafunwa nemapurisa kuti ndaenda kumapurisa wanotora zvakatora ndichitaura nzimatore ndaitaura mapurisa haatongi anotora statement haatongi vanotonga tisi tinotonga kana kumejasiri iwo kudaidzawo mapurisa hakuna kutongwa nyaya ndozvatuti haatongi mapurisa hapana mupurisa anotonga saka kana wakaendako hawana judgment yavanokupa nekuti wakapara here kana kuti handi isu tisi tinotonga mai tochiona kuti right iwewe tinokubata nemhosva nezvikonzero zvekuti zvakati nekuti unenge uri munhu anenge akanyangadza isusu kutonga mai tokatoona kuti munhu akanyangadza here kana kuti haana kunyangadza azvaitiri watonga mapurisa haasi watongi okay
tachigara apo uchifunga kana kuti tokuendesa mapurisa kuti undovharira nekuti takubata nemhosva manje kuti ndovharira. Saka toomira tapedza matare tokuendesa kumapurisa manje. Simuka kana mabota ngati tichirenge tono ngani badala sei ombomirawo